Day number one tapamboita issue yekuti hatisina river sand saka tambotendera tenderera the whole day kutsvaka kuti eh, tikwanise kuwana maybe lori yekuti pange pachasei pachiuya panapa river sand yedu so that footing yotanga. Saka izvozvi izvi chimbotsanangurira zvii zvamuri kuita. Inge muzvishura uko. Apa takutogeja. Eh, apa takutogeja apa sister Shero. Eh. Nhau iripo takuda kutotanga kudira footing yedu. Saka kugeja kwamuri kuita kumodi. Apa Totoisa iwo mabhegi 6 apa. 6? Eh. Anotodonha 6 apa? Anotodonha 6 apa. Just like that? Because tiri kuti 3 river sand, 3 stone. Ndo 1. Alright. Eh, igeja izvi. Tichauya tichiona masangano then pamukudii. Ndakuona kuti ndizvo here ndazigadzisa. Nekuti stage iyi sadina kuiita kuti pamachenjero. Ichocho ichokwadi. Sati vakuona kuti stage voda kuti kai pandiri. Ropera mvura. Chaiyo. Makuita sei apa? Apa ndakuisa footing apa sishem. Yave footing yako. Ocho ndo chini kushanda sechii apa? Ichi tiri kushanda se strategy. Right, run. Ma Jombo renyu rakadambuka ka baba yake Makatenga jombo rekudero dero ka imi. Jombo rinenge rinani rakati simbei ndire kwa baba yake rero. Baba Francis anzani zviya zita rake. Kana zvimabhutsu zvakaita sezvaamo izvi. Ko magambutsu. Ko majanga aya anozobviswa? Vanozofunga mukuisa zvine majanga ka? Ah, mune mutemo haumuzive iwe andongoti ah, saka mukusanganisa neja mm. Mutiratidze zvamuri kuita. Inokwana ndira mukona. Mukona. Mune iyi. Oh, pane zvimwe zvinhu ndiri kutoona kuti saka ko idzi simbi ndedzei dzamakaisa umu? Tasatombozviona zvenyu. Kuitira kuti isimbe like green beam ibatane imba yacho. Ko chipikiri chitina chamaisa apa ndechei? Chitina ndechekugeja geji yedu yeconcrete slab. Ko ndo painofanira kusvika. Ndopainofanirwa kusvika. Ho, saka simbi idzi dzinotenderera right round. Right round yose. O, ndasatombodziona. Hoko mozodzibatanidza futi sapa. Katarisa kuno inzvimbo inenge yakangotiregedzei, saka tikaisa simbi inobva kuyabatana pamusoro pazasi, tikazovaka tikazoisa ring beam iyaya, zvichireva kuti ring beam yedu yepasi nering beam yedu yepamusoro zvabatana, imba yasuka. Saka alright, saka tikura takatojamba mastage akati wandei pataiva kwamachengei. Akati wandei, akati akajamba zvakanyanyisa. Hanzi mvura. Matoenda katukweni. Twende kwatiri kuenda. Magambuti tinoenda. Hasi dambudziko ba. Concrete chechi chobuda. Hatimire. Hatimire baba. Aiwa, ingo nziyo ino handina. Ndine dzokuimba, but nziyo sisi chero. Handina. Hadzimo. Imba yamanginyepere. Kure kure kwaserimo, kure kure tinonzwa nani? Kure kure kwaserimo, kure kure tinonzwa nani? Imi mai vochiti ye kure kure kwaserimo, kure kure handika, kure kure kwaserimo, kure kure tinonzwa nani? Eh, kure kure tinonzwa nani? Tinonzwa nani? Eh, kure kure tinonzwa nani? Kure kure tinonzwa nani? Eh, kure kure tinonzwa nani? Kure kure tinonzwa nani? Eh, kure kure. Makure tinonzwa nani? Zviri kuitika kuno kwaSerima, Eh. anonzwa nesu tiri kuno. Ndiyo yacho zvainotaura. Kure tinonzwa nani? Kure kure panerima, kure kure tinonzwa nani? Kure kure panerima, kure kure tinonzwa nani? Kure kure panerima, kure kure tinonzwa nani? Ho, umu mamuchidira mvura nekuda kweyu? Tadira mvura kuti vasimende yedu ikwanise kubatana neground repasi, zvove zvinhu zvimwe chete, zvane unit, zvane shama neshamari pasi. Unit. Abereka svorodonda makuwerere kwaSerima, ona zviri kuitika. Kusva, kusva, kusva kwaSerima. Hama dzenjeni dzasvika. Hama dzenjeni dzasvika makuwerere, hama dzenjeni dzasvika. Mombe, mombe yo. Taura. Mombe kurongeka kama ukaringanzii. Hama dzenjeni dzasvika. Ukaona ejo ejo, hama dzenjeni dzasvika. Waiti zvinogona. Waiti zvinogona. Zvazoita. Hama dzenjeni dzasvika. zvinogona. Hama dzegokwe dzasvika. Right. Apa, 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 apa. Chiona zvinogona. Hayi, kuti ndo.